Maswera seiko muri yeZimbabwe. Regai nditore mukana kuti nditsanangure chimwe chinhu. Nekuda kwekuti tiri kuona kuti the misconception is driving the narrative iri kutenderera mastreets. Comrade Nyoka Yamabhunu, every time pavanenge vari mukoti tinenge tiri pakoti. Comrade Nyoka Yamabhunu is part of the comrades vari kudrive the revolution. Comrade Nyoka Yamabhunu is part of the people vari kuita revolution. Isusu mukatibvunza hatigoni kukupindurai kuti revolution yakatanga sei and what is their plan on the ground. Ndava atimo muvarongi vezverevolution. Asi nekuda kwekuti Comrade Nyoka Yamabhunu was a public figure, I understand during the effort of maintaining the political relevance yavo, uye zvakare nekuziva kuti hakuna revolution inobudirira kana pasina the political arm inenge ichishandiswa, inoitwa merge the military arm, yozobva yapuwa support the masses support. Vaimaintaina ukama nevanhu vakasiyana siyana. Vamwe vanoita zvepolitics, vamwe vari kumilitary, nemamwe macivilians. Ndosaka makanzwa Comrade Nyoka Yamabhunu vachitaura kuti after the hijack channel ya Comrade Nyoka Yamabhunu, 7 of his friends revived the channel. It's because akanga ari munhu wevanhu. I want to understand kuti vanhu vasiri kunzwisisa nyaya dzemaloya vari kuzviita nekuda kwekuti havade kunzwisisa here kana kuti they are the authors of confusion. Vamwe voti aiwa makatanga chinhu chenyu. Hatina kutanga chinhu chedu. Tine 2 groups of people muvanhu vari kuita nyaya ya Comrade Nyoka Yamabhunu. Tine vanhu vanosenzesa remote and representatives kunzwa kuti kukoti kwakamira sei. Tine vanhu vanoti every court date vanenge varipo. We are also part of those people. Hatina mari yatinokolekta kumunhu. Tinodrive mota dzedu, nepetrol yedu, nemari yedu. Tichienda pakoti. Tichinosangana na Comrade Nyoka Yamabhunu vari mukoti. Hamuna kunzwa pakataurwa anything patakange tiina Crispin Machingura akanga aine mandate yavanotenda kuti anga ine joint mandate naYugi the time yavaisenza na Comrade Gambakwe uye na Comrade Sarwaka vachimiririrwa naNdokozo. Zvinhu zvese zvaifamba zvakanaka. Matambudziko akazotanga pakaiswa an excuse na Comrade Machingura. Vachiisira prosecutor kuti I cannot come to represent my client nekuti I'm not feeling well. Ndo pakatangira nyaya yese. Zoreva izvo kuti attorney wemalahlela attorneys and co. Yugi ndiye akanga akutora chinzvimbo chokumirira Comrade Nyoka Yamabhunu. But I want to bring something to your attention.
kuti Yugi is still a young, upcoming and vibrant a lawyer, but anodawo a guidance of an experienced lawyer or an advocate. Saka kumira kwa Comrade Machingura kwakasiya a vacuum of guidance because this is a high profile case. Nekuda kwakuti Comrade Godwin vakange vauya as a well-wisher vaine lawyer ravabhadhara at 20,000. Zvakava nyore kuti Yugi na lawyer wakauya na Comrade Godwin vabatsirane. Asi nekuda kwakuti Sheriu lawyer rakauya na Comrade Godwin is an advocate more senior to Yugi, haikwanisa kunomirira Comrade Nyoka Yemabhunu because iye akange auya asina mandate, but vatombotaura akatombobatsira zvimwe zvine chekuita nekuaplyira Comrade Nyoka Yemabhunu and Aslam. Vakawirirana pachavo kuti hazvinetse chindibatsirawo nekuda kwekuti wangu andinosenza naye haasi kuuya. Ndo saka maiona kuti ma latest court sittings Advocate Sheriu vanga vakagara pasi. The one who was representing Comrade Nyoka Yemabhunu is Yugi. But time to time aienda pana advocate achino consulta vachibatsirana. By that time, Machingura was no longer in picture. In other words, the only senior lawyer position pakange pane vacuum. Tine junior attorney rikumirira Comrade Nyoka Yemabhunu. Hapana dambudziko ipapo. Nekuda kwekuti the mandate was actually said to be a joint mandate. Ndo mamirira akaita zvino. Asi during the late times and late appearance dzakange dzakiitika, mari dzemaloya pakange pasisina. Comrade Sarwaka and the team, and he is also on record, vanoti vakaburisa mari vakaipa kuma admins yakanga yakatarisana nemaloya. Tese izvozvo tozviziva. Then at the end of the day, mari ichienda iri kunosvikira kuna lawyer asiri kumiririra the client in court. Akaisa an apology kuna prosecutor. Yova a situation yekuti lawyer ari kumiririra hasi kuwana mari. Ndo pakasimuka mvunzo kuti mari iri kuenda kupi? Who is supposed to pay us? Because the invoice was in arrears. Ndo masimukira akaita nyaya dze accountability. It was a concern raised by the lawyers. Nekuti vakanga vachimiririra Comrade Nyoka Yemabhunu, but vasiri kuwana mari. The last court yakaitwa, I think my lawyers aka-addressa ma comrades angari pa court. Hapana mari yavakawana nguva yacho iyoyo. Therefore, as we are also connected kuma comrades, zvakaita nyore kuti tingosimudza nyaya kuti comrade pane nyaya yakati nekati nekati. And to set the records straight, hapana kunetsana kuripo pakati pe team ye revolution ne team iri kuita zve legal. It's one team iri kushanda nechinhu chimwe.
but kuzobuda kwakaita a committee yakagadzirwa was to actually create the platform inopa accountability and transparency yakange ichichemerwa nevanhu. Therefore vazhinji venyu maakutora sekuti makazodai mazotanga zvedikwete. That is why mtoona kuti muma well wishers group amuna cherevolution chinoadresswa imomo. Ndava nesuwo zverevolution tinozviswa kuchannel, tinoenda kuchannel. Let us not try to create a drama pasina drama. Ndava chatinotenda ndechoti dai isina kureizwa nyaya, hakuna lawyer aizouya ku court asina mari yaari kuwana. Mari inobhadhara malawyer anobatsira Comrade Nyoka Yamabhunu imari inodonetwa nevana veZimbabwe. Hakuna a financial muscle behind Comrade Nyoka Yamabhunu, even in his pockets. Ndo saka muchinzwa tichitaura kuti chero mhuri iri panguva yakaoma. Comrade Nyoka Yamabhunu munhu wevanhu. Uye anotaura zvinhu zvinovaka uye zvichibatanidza. Saka zvatinoda kuitawo nesu zvinofanirwa kuvaka zvichibatanidza. Kuti kana tapedza patinonobata results, tinenge tiine results anobatika. We have got a long-term project yatinoziva ye-revolution. Tine short-term project yatinoziva yokuburisa Comrade Nyoka Yamabhunu and nokumeka sure kuti he was not extradited to Zimbabwe for the sake of his safety. But zvese izvi zvichiitika is happening in the context of politics. Saka vakasimuka vachiuya nemagroups ema well wishers. Akange ari magroups ekuti at least sematambudziko atiri kutambira kuti mhuri haina kubhadhara rent for 2 months. Panogona kuitwawo kamari mhuri yotumirwa mari. Nguva yavanochema nechikafu mujere panotorwawo mari vopuwawo mari. Ndosaka tiine mari dzatotaura kuti vakaendeserwa mari 700 vakatengerwa zvinhu zve800 matoiletries and all those sort of imari dziri kudonetwa nevana veZimbabwe because Comrade Nyoka Yamabhunu pavari hapana mari uye hazvina kumira zvakanaka. Saka vari kuita zvekuita ma well wishing fundraising kuside ndivo vanhu vari kubatsira nezvidiki. But we cannot say group rine vanhu 60 ndo rinofanirwa kutakura ma legal bills, because izvezvi as for the invoice iripo, there is a backlog of 52,000. If you didn't know, the backlog of 52,000 is in arrears right now as we speak. Nema lawyers kumirira Comrade Nyoka Yamabhunu, which became a push factor also kuti vanhu ngatiise musoro pamwe chete tuone kuti mafinances acho ari kufamba sei. Kana pane panda kuadjustwa paadjustwe, uye vari kuparticipate vawane closure nekuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. It was administrative issues which was being raised there. It has got nothing to disturb the revolution or to disturb the progress ya Comrade Nyoka Yamabhunu. Hakuna chigananda chinonzi chauya kuti chizovhiringidza. Tinozviziva kuti I don't know kuti English yedu sevana veZimbabwe tinoidzidza sei kana taakuitaura nekuinzwa inotiita sei. Nekuda kwokuti nemunhu asina kana boots ari kunzi chigananda. Vazhinji vari kumiramira munyaya ya Comrade Nyoka Yamabhunu, vanhu vanotengesa musika, vanhu vanosenza mabasa asina kana mari. Hapana munhu ane mari, ndosaka pachiitwa mudeme.
Hakuna munhu aripo kuzoseva any interest ine chekuita nekuparadza Comrade Nyoka Yemabhunu. Hakuna zvemunhu ari kuseva interest ine chekuita nekudzorera nhau dzekusunungura Zimbabwe. Because kusununguka kweZimbabwe is a national interest. Saka dai vana veZimbabwe tanzwisisa kuti nyaya yezvigananda haisi nongori nyaya yekungoti ani nani zvake anongotaurwa chigananda. Tese takadai takabva kumaorganizations akasiyana tichiita zvinhu zvakasiyana, nekuti tinotenda kuti hakuna musoja anofanirwa kufira mumaziso emuvengi. Ndosaka muchiona mhuri yeZimbabwe ichisanganisa musoro. Nyaya dzerevolution is a long term project inoda kugadziriswa. We are in SADC, muchine revolutionary brotherhood. Hatigoni kuipesanisa nekusununguka wa Comrade Nyoka Yemabhunu, because he was an asset into building a clear voice address ama issues ari kuaffecta vanhu. Ndosaka tichiti pamberi nerevolution ndava tinotora popularity and support of the masses first before we start effecting issues which can attack the system to dismantle it. Izvozvo zvinofanirwa kunzwisiswa nevana veZimbabwe. Saka ngazvive clear kuti timu iri kufambisa revolution netimu iri kufambisa kubuda kwa Comrade Nyoka Yemabhunu inongori timu imwe chete. And vanhu vanosapota chinhu ichi kana tichitaura neprogress ruzhinji rweZimbabwe, and tichitaura nenyaya dzeruzhinji rweZimbabwe, nesu we are also there, because tinoisawo ma300 edu, tinoisawo ma200 edu ipapo. Kufamba kwatinenge tichiita nekuenda kumakoti nekuita sei, tinenge tichidirawo mapetrols edu ipapo. We need to travel. It's also a contribution to the revolution. Saka dai vana veZimbabwe mukanzwisisa, chero dai pasina kuva nehujekerere pakuti vanhu tinoshanda sei nemaloya obhadharwa sei, zvacho zviri ndo zvingadai zvakakonzera confusion. There was a high possibility yekuti iyo hakuna lawyer aizoenda ikoko nekuda kwokuti lawyer akange achibhadharwa makamunzwa on record achiramba. This case yaComrade Nyoka Yemabhunu haide strategic ambiguity, haide kutaura nezvinhu zvekuhwanda sekuti tiri kushandisa mastrategy kana chinchini. The issue of the revolution inoda mastrategic ambiguity. Iyo haidika, hatidi kuiziva mastrategies ayo. Comrade Nyoka Yemabhunu needs to be free. Totangira ipapo. I don't think the mistake yavakaita Comrade Nyoka Yemabhunu vanogona kuidzokorora kana vakabuda.